Vanjaya zviri sei fesi yenyu hazi kunyatsonga ika ndiye neuku guys matanda aya guys thank you very much mashemarians matanda edu aya mwamwa erufinga ari kutorohwa rohwa katiyo kutoilet ndiyo yakapera iyo flat redu iro icho chapindira vanjaya chimboita sei muchisekerera vanjaya eh, taurai tinzwa vanjaya chimbotaura tinzwa Ah, maswera here sister Shero? Mashamarians. Maswera sei mashamarians? Ah, tiri panguva yekungogadzira denga redu tiwane kurufa kitchen yedu. Funga kuti kuswera kwezuva ranhasi pamwe tee tapedza kurovera. Tanda pamwe mangwana tee takutoisa mazenge kana Mwari achinge atitendera. Regai tihwe kuna vapange. Tiri pano sister Shero, masara sei muzara nhasi? Ah, ndinoona kuti ndata chido yekumirira roofing yenyu vasikana matanga chinhu ichi makuseni. Eh, inhau yekuti tambo ndodzamboenda dzichinomisa basa apo neapo asi dzazowanikwa zvadzo. Tambo dzechi dzekusunga. Dzekusunga ma Womazopuwa namutape. Eh. Wodziedza dzatinadzo here? Eh. Patenda kumata kosi atombozoenda kumatanda euyu regai mbopinda mukati totenga kupinda mukati. Saka matanda regai mbopinda mukati tione. Oh ya then imwe nhau yambonetsa danda ramunoona pakati iriri handiti tazotema nguva taipruna miti uko ndokwazondotemwa danda iri nekuti iro riri pazhe iroro ah, marirambirei ho mukuti ipfupi asi iri refu horaiti Mhm. Ah, vasi kunyatso kuoneka nekuda kwezuva handiwondomokerwi here ini hanzi zviri dangerous ke izvi Ah, kana takatomira panapa kureva kuti zvakato aiwa ini ndiri pasi zviri danger ini ndiri pasi ndowirwa ah, saka danda rinobva apa richiinda richiinda regai ndide pazhe ufufu hwese hubodo kutozoguma paya paya watoteiwa ah, watodii saka ama kaingwa kuti aya matanda aya vandopuhwa kwambuya deruko aya ese aya munoona apa vandopuhwa kuti vagadzire inonzi chiya mamuchida kugadzira vavakira vapongo yavakamira yacho nemata o oh, kwandiri kwandauya kune zuva kanditenderere futi tione zuva rinombova papi haa vapongo vakatsamwa vapongo for you guys vapongo also ah, saka imi zvitanda zvamamuchichekera zvesure izvi zvimozodii nazvo seapa pamamuchivedzenga kuti zvienzane munozoita sei nazvo eh, saka izvo zvinozoshandiswa chii eh. Ho zviofukasi zvacho zvozouya futi pamberi papo eh, hondo izvi ho saka apa tava pane imwe stage ah ko maa musina kundiudzazve zvine stage by stage ah, hongo totawo tongoti matanda zvaakawanda atakauya nawo zvedu anokwana kuti angashota ah, anga atokwana in the name of jesus zvokwadi namwari kudai saka ndo patiri apapa saka kureva kuti divi ratiri rakutopera kureva kuti kudii eh, divi ratiri iri rinenge rangosara kungowedzera mbichani kuti ringe richisvika pamusoro pekupedzisira ndochasara but apa makumbotenderera muchingodero muchiita the same zvamaita apa Alright, zvine basa. Zvine basa izvi because ndakusiyai patabva kumatanda edu. Matanda andoreva ndi aya ari uko moona pana uyu unonzani uyu. Uyu unonzani zviya mucha. Hamusha uyu unongonoita 3 hours ipapa pachisuka 2 cups ka papa. Right, kuseri kwake uko kune matanda ayo, taenda kunotema matanda ari paseri aya enhankirani ejira, ndichaenda paari mugomaonawo zvaakaita. Saka patabva ikoko kuti asvika vachigadzira iyo scaffold yacho yekuti vaekere, but pandaenda mumba kumbonogeza kuti ziya ranga rakanyanya kuwanda, vasina kuisa nhungo idzi, ndo nhungo handiti ndatodzoka izvozvi vaisa nhungo. Saka nani ndichida kuzosurprise mai vangu, mai vangu vane birthday muna May, ndichida kuvasurprise, ndovabvisa kumusha kuya kuya, nditi ndoda kuvaitira kitchen, ndovasurprise paya paya. Ino zvoreva kuti denga ravo riya riya rinofanira kutanga rabvisiwa here? Ndoda kuitira kuti vamwe vanhu vane makitchen ana mai vavo vangozivawo in future ndimunoita zvemakitchen. Saka mazviona kuti vaPongo vanovaka, vanorufa, vaPongo futi vanoisa matiles. Asi kuti ndizive kuti vaPongo vanoisa matiles akanaka ka, ini hazvindinetsi. As usual, munhu wese wandozotanga kuudza kuti igaishanda nemunhu, munhu iyeye une wandiitira chunhu kana kuti ashanda naye seipapa apa, I think ndiri 100% sure kuti vaPongo vanoita zvinhu zviri smart pabuilding. Takuda kuona kuti pakurufa vanoita zvakadii. Tobva ipapo tichashanda nayo pamatiles edu ekwaGutu. Ndine matiles adida kuti timboona kuti vanoisa kusvika palevel ripi. Asi dambudziko ravaita ndokuti inonzi chiya maireva matile cutters ndo yamamusati matenga. Asi kuri kuti mukanzi maita rombo rakanaka, munhu wakuti chindibasai mari yacho ndokutengerai kwarire, munoda yaka moda kutengerwa nemumwe munhu, munoda kudii? Ah, tinge tingoonesana kuti tozviita sei. O, saka tichatoita kaagreement ka, chaita agreement. Mind you, kushanda navaPongo hazvireva kuti vari kushanda mahara, guys. Kuna avo vanofunga kuti vaPongo vari pano mahara, zvandizvo. Vapongo vanotoripo papacontract, vatoripo pakuti vapedza basa, chikero chavo chei chitodonhwa kuti icho votasa nemaziso 7 kuti ko mubhadharo ko how far. Saka musazofunga kuti vaPongo vari kuita zvinhu zvese izvi mahara. Kuna avo vari kuona vaPongo vari pacontract, even zvikanzi mukazovaonawo mumwe vhidhiyo yandichavaitawo pamwe kwaGutu, vanenge vari pamubhadharo zvakare. Saka zvinhu zvekuti zvandaigara ndichitaura zvezviye kune vanhu kuti inini ndini munhu unongoti chibox chibox padivi. Saka pane matiles ataida kuvhunza kuti vanoita, vakati matiles vanorova. Since isati tavaona vaPongo achimaisa, ndakati toda kuona muchimaisa tigoona kuti zveshuwa yakati nhema, handiti? Saka vaPongo vachakuradzai zvidavado zvavo. I think munhu uri talented, muri talented here ka kuti mutoti kudii? Ah, ndizvozvo chaizvo. Alright, saka iyi iroofing, ngatimbotai stage by stage. Muchionawo kune avo vari kuzhe kwenyika kana nyangwe muno muZimbabwe vada kubata vaPongo, mondibata ini pa07878 72285. Net one yangu handinatsi kuiziva, mogona kutarisa mavhidhiyo eduwo zvakare, ndine ndakainyora sandaiziva nemusoro. Mandibata, ndochizokubatirai vaPongo, ndoti vaPongaudzo pane munhu wakati wakati ari kunzvimbo yakati, ati ini ndoda kuti muye kunzvimbo kwangu mundiitirewo basa iri. Ndosaka ndiripo panguva ino. I think after vaPongo vandiitira toilet, vaisa madoor, cause regai ndimboenda padoor, ndiri kudzoka apa panana vaPongo, ndomboinda padoor apapa. Nguva ndaverengera, ndoda kunotora Washington. Washington ari kuyawo kuno kuChipinge kuti azenge achitibatsira. Unfortunately, bedroom yedu ndiyo yakareshewa, ende haisi mhosva yani yavaPongo yekuti vanga vachikwanisa kuchigadzisa mudhuri. Takutongodhira nezviripo. Asi iri door rakaiswa ramai Muchaneta, zvamuri kungoona apa iri nechihure, rega ndizame kurivharawo zvakare. NdivaPongo vakaisa door ino, handizogoni zvechihuri chacho, chinosvedza chidzokera mukati. But apo uya Muchaneta uvhare door yawo, zveuvhare door vanhu vaone door ravo nyu richivhagwa. Iro door ramakatenga, mashemarians, mai Mucha vave nedoor. Vaindipiko mai Mucha? Ah, right, ya chivhara icho riri kuvharwa naMucha iro. Haya, Mucha wakachena here? Asi I think pane kera mozotigadzisa rinenge riri kunetsa kunyatsodzoka rosvika usanditi. Risikatonyatso kunyatsovhara. Suro ndakatambura pepa, handisi kuti ndikutadza papini. Kachitsotsi karo. Rekachitsotsi iye zveshuwa, kachitsotsi kachena kazotinetsi. Akachimindura uku. Tione, dzokerai futi, itirai vanhu vaone. Unobata pamusoro. Kuti nyatsoti ndi right. Pakurivhura muchangobvira namaribata. Vhura utione utione kuti wagona here. Eh, chivhara. Anoona chitsotsi chacho hanzi bata papi, hanzi bata papi. Pamusoro, pamusoro, pamusoro. Ah ah. Bata apa. Unodai so. Chivhara. Waona? Saka unokweva ichi. Ndozvaunoita. Chihuri for the people. Makiyi asati auya. Makiyi aripo, takatotenga makiyi apapa zvakare. Zvihuri zvedu tinazvo. Eh, ukuhwa sei dhoni nedhoo muchaneta? Ndiri kubva kudakadzwa. Waimbofunga here kuti uchazoinda mudhoo mumwe musi? Andingafungi. Tasa kuno. Tozorara mumamwe muauswa. Asi nhasi ndimi ane dhoo motokiya zve. Muzenge. Apa mune cobra. Chimbovhura tione. Izvi hazvisati zvakliniwa izvi. Izvi zvinoda kuzotsvairwa ndika. Saka izvi ndo zvavaicheka cheka vachivedzenga dhoo kuti ringe richibuda zvakanaka. Muchaiswa futi cobra hasati yaperera because kana mumba muri mutsva moda kuramba muchiiswa cobra nditi. Saka kana vazopedza kubvisa zvese izvi hatizvidi izvo kuno izvo zvigozobviswa ndika. Ehe, hatidi hatisati takuda zvinhu munomu. Mumbotanga manyatso kumwirira cobra musati mamwirira cobra. Saka ndakaenda kunotenga cobra. Ndanotenga wakugona here kuisa cobra? Ndakadzidziswa. Saka wakugona here? Asi ndazviita nhasi. Uchazviita alright. Bo iyi ndo imwe semende ndofunga ichida kuzopeswa. Hatibe cobra varatidze cobra iyo. Asi cobra wakamboizora here iwe? Cobra wakamboizora? Inonetsa kuvhura kaiyoyo. Isiyako pasi chiisa kuseri uku. Uku eh. Right. Toilet yedu iyo. Right. Kumaheji uko kwakachena chena. Todai toya pano. Mai muchachimboyo apa. Uyai mutiudze mokuhwa sei. Kitchen yakupfurirwa. Tasai kwandiri. Ndiri kuzwa mbashu ndeyatopera iyi. Katosa kuti mvike kutoboura kuti idho iro. Kutokozouya kitchen. Ah, ndotovhura pamusuwo. Ah, ndikane ndovhura dhoo rinotofamba rega. Ndotokonya ndiri iro. Ndotobika bikavo. Ndetodongora kuti ah, hakuna ndiani anohamba. Ah, muntu. Anga ndodini. Eh? Munhu uri Harare ari kuuya kuzokufambirai. Kana ngoma iya. Eh. Ndine mbuka mujeche. Eh? Eh, mai kana nokumbira mumbotaura nechirudzi chenyu cheche eh. Mbohwa chechirudzi eh nemukufara zve. Ha zvopera. Ah, zvopera. Ha makashandira corona. Taurai tinzwe mai Chauke. Ah, ka siku ra nyamuntlha hi nyika ku khensa ka leswi endliwaka hi mabirida. Mabirida se ma lula yini a rhawundi. Ntirho wa kona se wu pfa wu hela manjhe. Hikusa sweswi loko vo za va lula rhawundi ntirho wa ku lula wu herile va ta nghena ku chela floor leri livati lomu li vonako va chelile kombisa ku a ntirho wa yindlu leyi ku yo sala ku pfala maglazi ntsena kombisa ku ntirho wa hina se wa hela ende hi nyika ku khensa masamaleni leswi mi endlaku hikusa laha ku ha swi xotaku ka swilo ka hinkwaswo leswi tirhisiwa ku ha swi xotaku swi ya khenelana ka hinkwaswo ma swi vona ni nyika ku khensa masamariyeni ka ntirho wa hina mamani lawa se va pfunekile la mani lava va munhu a nga hlupheka swinene sweswi va swi nyika ku tsaka ka siku ra nyamuntlha va twa ku tsaka swinene ntsena munhu a nga tsakisisa mi vona se nge a nga tsaki mara wa tsaka swikulu loko yi na yena wa khuluma ku heyi a ni nga tshembi ku ni nga kuma yini ni nga kuma hinkwaswo leswi masamariyeni hi nyika ku khensa ka ntirho lowu mi wu endlaku ni nyika ku khensa.